chazotipa kuti tivhure chitoro chakadai chinogadzira kudya kwemhando yepamusoro yakanaka kudai inhau yematambudziko anga achisanganikwa nawo mudzimba vana baba vanga vari kuita matambudziko anengataura zvakawanda pane vana munoona zvikafu zvatinodya zvimwe zviya zvine shuga imwe shuga yekuti unoti shuga yadirwa nemunhu anonamata here nemamwe makufuta mazifuta mamwe ekuti unotoshamisika kuti mafuta abikiswa acho munotogona kumimina mukazora type yezvikafu zvakadaro zvinoita kuti vana baba vakundikane kwete kuti vana baba chete zvinongodzorera utano kumashure ndopatakati ngatigadzirei chikafu mukona mafuruta atinoshandisa isusu manatural fruits maorange mabanana mapopo vanhu vazhinji vanoshora popo ndonzwa vanhu vachiti ha unonakira kure kunge popo popo ritori nemamwe macomponents ari naro wakatongoritarisa kudai tisingatauri vana broccoli vana beetroot pachayo beetroot inowedzera ropa jinja hatitauri so ndopatinogadzira atinotiwo masmoothie tinogadzira using our natural fruits ndopatinogadzira nawo masmoothie then we've got our breakfast bowls as well zvinhu izvi zvinobatsira utanoto tikuita sekuita setinoseka hedu asi mukabvunza mhuri dzatabatsira vari kutenga chikafu pano payanaya vanokuudza kuti mhuri dzasimbiswa mhuri dzachengetwa kuburikidza nemabreakfast bowl edu masmoothie edu nemabuddha bowls aya nekuti zvinhu izvi hazvina mapreservatives neshuga namafuta mafuta haana kuwanda zvinhu zvingori natural zvinhu zvisinganetse digestive unoziva digestive system inotombozvibvunza kuti bate munhu ndakamutadzirei chokwadi nechikafu chaanodya kuti munhu chowa ndikumutadzira chii tarisiro yedu yange rekuti yanaya ivhurwe nyika yese asi pari zvino tiri mufirst floor pajoiner city makambani surprisewo vashandi venyu nechikafu chakanaka chakadai chinovaka utano kwete kuti munhu anoswera pafacebook nenhau yezvikafu izvozvi zvavanodya zvakangozara makufuta unoziva izvi zvinoitwa zvemapotatosi zvinonzi zvii zvinoiswa mumafuta zvemapotatosi zvinopedza simba kazviya zvekuti munhu anoswera akarukutika asatombonzwa munhu achiti ndikunzwa hope apedza kudya inhau yechikafu ichochi ichi chisiri right but mukavatengera izvi masmoothie aya mabuddha bowl even marepa atogadzira isusu asina makufuta nemakushuga life inobva yaita better saka taurai nesu tokugadzirirai masmoothie tokuunzirai pabasa penyu ipapo kumajimu ngoma ndiyo ndiyo vari kuda kuluza weight vana baba ndataura nemi ndikati kana mada zvekunyatsoita zviri zvebasa chaizvo ndataura ndikati pane vana masmoothie edu ndiwo chaiwo.